Vakomana vananiki mangwana vopindura zvekare. Aiwa, taona kuti vanhu vese vanoziva kuti vatombori kunzwa chinonzi Southern African Development Committee SADC vari kana kuchinzwa. Panapa vakomana vanouya nenhau yema anti-sanctions yamoziva kuti aiwa ndoinenge ichifamba nevakomana vachiti aiwa ndo ari kuita kuti nyika yedu isabudira. Taona vakomana vananiki mangwana vanofamba vane the banner yavari kuti embracing innovation towards vision 2030 vachiti aiwa it's SADC want to campaign for the removal for these sanctions. Sana mina mashiko na mbidanyu kwa pana mtubo subscribe wa like on the bell icon. Ni magwana anu ya chiposta this post ya murukona ya pincha iri uya nyura achiti SADC Anti-Sanction Day. This year's SADC Anti-Sanction Day will be running under the theme Embracing Innovation Towards Vision 2030. The relentless fight against illegal sanction. Anu posta this picture ambu wana rakanzi SADC Anti-Sanctions counting down 6 days to go. 25 October 2024. Tuma shuwa arunya pana vene picture rakanzi Anti-Sanctions Solidarity Call. Mashoko aruya pana baba kuma na vachiti aiwa. We are calling for the removal of these sanctions. Yamu not aiwa kuma na vaka sanctionewa. Nukuda aiwa kupita unu wavo. Wamuna una kuti aiwa kuvaileta kuma human rights. Aiwa let the rule of law. Wavari kuita mnike Zimbabwe. Tichuona wano washinje vachichepa chema. Zikonye kazi chema chema zikiti aiwa. Makuma na ava corruption level yavo. Aiwa yanyanyisa nebangu makambani. So mwuzo te they are sanctioned. Wanu ya vajuwanda na wachiti dozo yota nyikedu ya Zimbabwe isabudirira. Nuona kuti people. Aiwa they draw and contrast vachuona kuti aiwa. The government ino spend ama millions. Millions yino soma wanepe. But when it comes from issues for them to cling onto power. Aiwa. One ya suspenda. Asika na yangu nao ye economic development nekuita provide ama services ama citizens. Aya wana chichema chema ni ma sanctions. Tuze mafungro enyu motu kubipa msiro pechitiko ichi. Awe na comment section medu. Sana subscribe or like and turn on the bell icon.